Sina zviuye pane ba. Odi batani. Zviripi zvitina mai baba? Zviri kungova mai. Vanotone zvitira zvakatowanda zvogona almost 1000. Itirika zvakawanda. Nekuti ndakambofunga kuti zvitina ka zvemankwese mafara mowasei vamukira kumba kwedu kuzotaura kwatopera faith iwe ndoinonzi faith kutenda kusina vamwe sekurumoti yapirasani mabheke 4 asvika pano pazvipo kuseni vamukira kwedu yatopera zvatonaka saka ukoko saka izvozvizvi makusana tava ne2 mamwe mabheke idei number 2 redu tiri pano paimba yani yasekuru yaimadha padhusi namadha vedu ava vanhu vakachikukomendai vakati muri kuita zvakanaka kuchengeta murumwenji mondi mwicheni handitiona musadzokera sure handiti tichitenda kuti kana maa pano papalasi yenyu yamuri kuvakigwa nevanhu vanonzi mashemarienzi mugogara zvakanaka saka sekuru muri kutobhilivha imi kuti imba yapera nekuda kwei zvanga zvakavabatirira nezvavagona zvati paita machenjis anoshamisa machenjis acho zvashamisa nemaminezi zuro ini ndakataura kuti ndakabvisa mabheke 2 esemende ndini ndakakubvisira makaudzwa namadha ne2 mabrick force ne2 madpc asi aya mabheke ayaya mamwe atobvawo kumashemarienzi tichitenda nezita rajesu kuti zvicharamba zvichidaro zvichivhurika nezita rajesu sabhuku mautsi vari kufona kuti zvii zvakazama kuda kuitika panapa takati satidi kubhuya chinhu chenyu apa motitsanangura chii chaiita kuti mubve kubva kwenyu kure kuya muchiuya pano muchizama kuda kuti zvimuite chicha chakukushai mvura yachinaya vakapega nobva mvura ndobva ratizuma sora ndobva ndakura ndobva yakura ndobva ndapedza wamakava mukakura moga nekuda kuti mvura yanga yadi yasvinga saka makazvita lini muna December December yoyo saka makakura muchigadzira sefoundation yekuti mumake maipega mega maiita sei maipega sei pane mukomana akapega imi mubva mazokutanga kuchera saka maida kuzama kuchera foundation trenching makamboicherere sekuru ndambozviita saka apa pamaida kutrenja iyi maizoda kutanga usazvitina here imimi ka maida kuti ndafungidza kuti vachauya kuzovaka kana ndo yanga itori level yamamatrenja maitrenja nechi netambo muchishandisa chii pakudhiga maidhiga neapa pamaiseikera nebasa imba yenyu yaisazosimba zvese kuri yaitwana sekuri imba yange isina simbi yaidonha futi manje mazovakigwa Bambande, the big force for the people, for the people. Chimbo chamunofarira ndechekuti chii sekuru maifarira chimbo chekuti kuti zvinyange muri mupostori zvebasa reazvi isati sharika isu masavadha toshanda navo, machurch of Christ toshanda navo, mamethodist, maroma yamudaviri Maria Saint John munoyera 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 Jehovah Makorio wayera Maria Saint John munoyera
Marange pastori. Muri John Marange. Ko chimwe chota amutamberi vanhu kwa John Marange. Modi. Kungoimba utakangoma. Ndimi John Marange chishanu. Chishanu imadzibaba. Imisaka yenyu inenge isiri madzibaba. Iye kudziwo yazvihundere iya. Kuti hundu. Vakawanda ya. Oh, asi Sekuru nemudzimai wani. Vane mudzimai wavo wani zvavo. Oh, John Marange. Oh, John Masoicha neJohn Marange zvakasiyana. Saka imi munopinda John Marange. Wow, tafara kumboshandawo nevanhu kwa John Marange. Ndaimbozviziva here ini? Ndaizviziva here ini? Pane mumwe ari kusvika manje zvake kuda mangwana kuda kusvika mangwana hatizivi. Asi tichambokubudisai John Marange. Mutisa kupi? Chombo iso shetuka zveizo toida zvekutamba zveizo. Mombotamba pazvizenya. Vanhu vekutanga vakatangirepi? Vanhu vekutanga vaigara. Vanhu vekutanga vaigarepi? Vanhu vekutanga vaigara. Vanhu vekutanga vaigarepi? Vanhu vekutanga vaigara. Vanhu vekutanga vakatangirepi? Vanhu vekutanga vaigara. Vanhu vekutanga vaigarepi? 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 Vanhu vekutanga Kwa Marange, Jerusalem way. Anzimba dzatogona. Imba dzatogona kudavira. Unoimba moga dzakudhara isati. Imba dzatogona kukudavira. Konorio aire. Konorio airero airero wakakomborerwa Johani aire Baba Noah, tinomutenda Baba Noah,
Saka guys, izvozvi right. Do patiri Sekuru tine mabhegi atanawo 4. Pamabheki 4 isu tasarigwa mabheki 20 esement kuti anga ari panapa nemamwe zvema brickforce maviri uye zvine kuti madoor frame achiuya mamwe maviri nema window frame 4 ando achenda kunobvunza kuti madoor frame ari kunzi mari ma window frame ari kunzi mari ndo zvinhu zvatoda kuti tinyanye kuti zviungane mazenga achauya nematanda asi toda kuti zvinhu zvedu zvifambe fast saka toda kumbotenda munhu wose ari kutambanudza nezita raJesu kuti zvinhu zvaSekuru zvinge zvichiungana hazvina basa kuti rokereke ipi tashanda muZimbabwe nevanhu makereke akasiyana siyana ndiri kuhakufara sendamboshanda nevanhu kwamarangi saka ndo hwakufara zvingamboiti and inditori mukatolike pakuzvagwa asi muzuva nhasi tiri kushanda nevanhu kwamarangi tichifara kuti Mwari ndiwe munhu wese uye imba yaSekuru ichadi ichapera. Makahwa sei kuti imba yanzi yatotangwa? Zvinofadza chaizvo. Zvinofadza chaizvo. Zvaita zvakanaka sereke. Ndachikumbira kuti mutibetserewo nemabhegi esimandi asara 20 nemawindow frame nemadoo frame nemadoo achona ndozvasarigwa. Tidei takwanisa kuti nevanhu veZimbabwe yatibetserawo nepachikafu apa nevatibetserawo pachikafu sokuti vanhu vari pano vakati wandei vari kutibetserawo. Asi Sekuru mahwa sei vekure nepedo vachikubatsirai kudai? Zvinofadza chaizvo. Maita basa maita chopu chaiko. Yapera zvefoundation. Sure. Uri kuwa sei? Zvinofadza. Mukutoona matovemo? Anoona yavemo kuita kwaMwari kunoshamisa. Kusena vachiditi aure chinzi vatoya vachitotaura kuti izvezvi mugere pano muri kuti murume wenyu akaenda kunoratidza madzimai vangu vakaenda nezuro kunoratidza vanhu pastand havana kungonoratidza chete izvezvi imba yakatosvika nezuro vanhu vakatosvika vatove mubishi vakutovaka hatitoenda izvozvi totorai mabhaketi tatotora mabhaketi tikatosiya kumhanya zvino tikati imba yabamukuru yakutonzi yakutovakwa ngatichitoindai tichisvika pano taona mufaro mukuru kutoona kuti aiwa Mwari vanongoshamisa mufunge zvenyu Mwari vanoita kuda kwavo nenguva yawaiwa twatenda mashemarienzi dai maramba muchingotibatsira kuti mudhuri uyu upere ndo watakanyanya kunanga nawo dzo 2 rooms idzi totenda nezita raJesu.